Tafa Thomas. Ndiwe. Kampira. Chimua nyere. Saka mire ya pambere penyi. Nyande kuti uyakuda tikukure. Leze mombe dziri pamusha dzakapiwa. Mai wedu wenembo vazinare. Zvaitwa akutaura nayo Tafa Thomas. Akutaura kuna Kampira Chimua nyere. I'm sorry, Changa. Nini ndiri mwana mukomana mukuru akazvarwa namai vakashaikira vane musha apa pachichena. Uyu ndiana wako Nyarai? Nyarai mudzimai womunin'ina wangu. Mudzimai womunin'ina wangu? Munin'ina wangu anorwara. Ndakatoenda naye kuMozambique. Ndikatondomusiya ikoko nokurwara ikoko. Ndodambudziko guru ranyanya kusumudza nyaya iyoyi yatiunza. Munin'ina wangu wakarwara 94. Achirwara nepfungwa. Mai vangu Clevers Mutundu. Mai vangu vakatomboenda naye kumusha kwa vabereki vake. Vasvikako vakadzoka naye handina kuziva kuti mashoko avakanga vataurira naye kupanga kachirasa. Saka mai vakazoshayika 2013. Ini ndindasara ndini mukomana mukuru aripo pamba. Dambudziko rokurwara kwemunin'ina wangu rakaramba rakadaro kusvikira parizvino. Ndokubva rayambukira kumwana wake musikana mukuru. Rayambukira kumwana wake musikana mukuru. Patinofamba zvinonzi chivanhu ngavaende kumusha kwavo. Mukangoenda kumusha kwavo nyaya iyi inopera. Saka mukunzwa kwandakaita nyaya iyoyi ndakaenda kuna nasekuru. Ndichivaudza kuti ana sekuru ndodambudziko randasangana naro mumusha. Munin'ina wangu mwana womunin'ina wangu arwara. Dambudziko rokurwara kwake rafanana neriri kurwara baba. Vakati chii? Kati zviri kunzi chivanhu chekumusha kwavo. Zvikanzi zvino takakusiyirai ng'ombe pakashayika mai venyu. Ng'ombe dzatakakusiyirai idzodzo chitsvagai mombe imwe chete. Utore munin'ina wako nevana muinde mundonzwa kuti kumusha kwacho. Vakatondibvunza kuti kunozikanwa here. Munin'ina wangu anokuziva. Nyange zvake achirwara ukamubvunza anototaura kuti tinofamba so. Saka iwe hauzi ine ndandisana ndambokusvika. Takasiyana kumadzibaba. Saka pavakaenda namai vakatoenda namai inini ndisipo. Clevers akaenda kumusha kwake. Inini kwenyu futi kuMozambique? Hakuzi kuMozambique. Inini ndakatorerwa kwasekuru, baba wangu handivazivi. Saka dambudziko rapa kuchiti manje. Vanasekuru voti takakusiyirai mombe. Tengesai mombe mufambire urwerewo. Ndokubva ndatotumira shoko indosenza kuHarare. Ndobva ndatumira shoko ndikati mainini mombe tsvagai munhu anotenga mombe. Tifambire dambudziko remurume wenyu. Mainini vakati ina handizvikwanisi. Mombe hapana inoenda. Varamba nemombe. Ndikati mainini mombe idzi takadzisiyirwa namai. Vanhu vari kutituma kuti titengese mombe idzi ndivana sekuru. Nokuda kwedambudziko riri mumba. Zvino mukaramba nemombe zvikanzi iwewe naClevers makatosiyana mutupo. Haugoni kutonga mombe. Mombe idzi hadzisati dziri chidzokwa mutupo. Ndedzangu. Ndozvoita mudzimai womunin'ina wangu. Ndedzangu mombe idzi. Hakuna mombe inobuda ipapa. Hazviti. Akanditaurira mashoko akandiremera. Andiremera ndakatodzoka kuna nasekuru. Vanasekuru, iyi nyaya iyi ndaikundikana. Mombe makatisiyira hongu. Asi kubva mombe idzi makatigovanisa.
handina kana mombe yandambotengesa kana kudini, ndakadzisiya mudanga ratakasirwa tina mairo dziri mumaoko momunin'ina wangu. Asi mombe dzakutoparara, dzanga dzichitodarika 10 mombe idzodzo dzakutoparara. Mabhuku edu patakapuwa mombe anga ari 2 achitoenda kudhipa, asi rimwe racho rangu riri kutonzi hariko. Handizivi kuti vakazviita sei kuti mombe idzodzo kudhibha dzinzi hariko. Mabhuku ari kupi? Vakati mabhuku mombe ndedzangu ndozviri kuita mudzimai. Ndakafambira pandakauya kuno ndichiripota nyaya yangu, ndakasangana nerimwe jinda ramangu kana akanditi iwewe chiinda kudhibha undonzwa kuti rekodhi riri kudhibha rakamira sei. Ndichindosvika kuna mudhibhisi, mudhibhisi akati zita randoziva kuno ndera Clevers chete, Clevers Mutunu, mombe dzirimo i5. Asi isusu takapuwa mombe dziri kuba dziri 9 mombe takapuwa 333 tatiri vatatu, asi mukoma wakashaya. Saka mukoma zvaakashaya pakasara mukomana, mwana mukomana. Tikati zita remwana mukomana haringarovi, mwana aripo. Saka takapuwa mombe dziri 333 dzikuita 9 kwadzo. Mukuberekawo dzakatombosvika ku 10 zvichidaro, asi takangodzisiya dziri mudanga rimwe chete. Mwana womukoma wedu iye ari kuJoni, ari kuzvishandirawo zvake. Saka mombe idzi hatina kana chatakambodzishandisa, hatina, dziri mudanga rimwe chetero. Iye zvino kwasara 5 mombe ndo dzaakurambwa nemukadzi womumwe. Ndoda kubatsirwawo madzishe kuti handizivi kuti ndoita sei dambudziko ndinaro, nina wangu arwara pamwe chete nomwana kumusikana wake mukuru arwara, asi kupinda mudanga handichabvumira. uri pafuma munhu uri pafuma. Matara hivi kuti Clevers atakaurwa chi 1994. 94. Mayo wakafa 2012. 2013. Handi turaurapisa mwana wenyu musikana turaurapisa murume wenyu. Hamufari here kuti vanhu vairi vapone iwawo muchishandisa pfuma yenyu kuti vanhu vapone, ende vari kuda mombe imwe chete handiti? Ndo yatati tichitoda kuti mhuri yenyu ipone. pamusoro imambo endari zvirutara baba mukuru ndinopoka nanazvo zveshe mambo baba mukuru kuti mombe takapiwa namai ipapo wari kuchepa nekuti baba mukuru kakuti wakapiwa dzawo mombe havana kuisa mudanga mangu. Baba mukuru wakatora mombe dzawo wakaendesa kumba kwawo, watogara kumunda, indogara kusitende kwamai. Wakatora mombe dzawo wakaendesa kupi kumunda. Inina ndakatenga mombe dzangu nemurume wangu dzatakarima magweni nekuti baba mukuru aigara kumasvingo wachishanda ikoko kumasvingo. Aiwa, tomboti mombe ndedzenyu, but pari kunzi pavlaura pamurume wenyu nemwana wenyu pabve pamombe ipapo. Pamusoro izhe pari ipapapo ka mambo pari kutaura baba mukuru. Murume wangu mambo akatanga kurwara inisa ndagara naye nemukadzi mukuru, dzabara vasikana vake wangani 4. Ini bva ndazouya bva ndabarawo vana vangu wangani 5. Munhu uya wekuti zvoni eka kurwara karipo, asi mukamuti ngatidai tinonge tichishanda zvinhu zvedu. Inini ndini baba ndini mai, hatsvagi sipo, hatsvagi chikafu, inini ndinoenda kumaricho ndichibatsirwa nevanhu zvese. Ndinobatsirwa kana kuchikoro cheko ndikutobatsirwa kuchengeterwa wana nekufundisirwa wana naibasta nekutambudzika. Ivo vari pahawana kana musi, ndine 20 years nemurume, hawana kana musi wakauya ne2 kg yeshuga kuti mainini oibikiraiwo wana wangu hawana. Imimi kukura kwese munoda kuti mutsvagirwe 2 kg neumwe murume, asiri murume wenyu uye asiri imimi kukura kwenyu. Saka mombe idzi manje vopa wakati ndikati baba mukuru inini mombe handina, wana havasi kuenda kuchikoro. Mombe ndoda kuti wana waende pi waende kuchikoro, handina mombe nenhama ndina. Vari kutaura kuti tirapise wana vari kurwarawo
ndo haasi kuda kurapisa vana wavo, vari kuda kurapisa mwana wemurume wenyu nemurume wenyu, haasi kuda kurapisa wekunze. Mwana ari kurwara musikana uyu mwana wenyeri saka vari hazvina basa romusikana pamusoro ipapo ndingada kuti nditsanangure pajeke chibomira henyu timbozoya pamusoro imambo ndofunga munozviziva kuti kune vamwe vari kupika kuchiri kune nyaya yekutadza kutaura. Musikana wangu uyu ndingati pamwe ari kupoterera kutaura, vanhu ava vachinja statement panapa. Kuuya kwawakaita nokuti akandifonera mukomana uyu, kuuya kwawaita panapa ava havana kuti tinoda kutengesa mombe, wakati tinoda kuchinja mombe danga rese kuti riite muzita rakababa, zvekuti zvaari kutotaura kudhipi mudhibhisi wacho akatoti mukanzwa zvanetsa ndifonerei, achitotaura ava kuti no uyu munhu wenga aine bhuku rake mombe dzake dzakafa, nhasi uno akuda kuchinja mombe dzenyimimi sei, kuri kurapisa murume wake uyu. Kana imi baba wacho handirambi, but dambudziko riripo nderekuti izvozvo haasi kutomboziva, ari kutozvinzwira muno kuti murume wake ari kuMozambique, wakauya wakatora uya asipo uyu wakaenda, izvozvo ari kutozvinzwira kuno. Saka ndokurapisa kwacho here kuti munotora murume wemunhu muchienda naye mudzimai wacho asingazivi, ozvinzwira mudare muno muti ari kuMozambique, toda kumurapisa, toda mombe kumurapisa, iye haasi kutombozviziva. Ndizvo here? Handisi kuziva mambo. Mudhibhisi anoziva nokuti mombe yega yega yafa munonorejista dzababa wachete ndo dzaifa chirwere chemombe chakaita chiya, chirwere chemombe chiya kana dzawawa dzakatofa, asi dzakabva dzapedza daka dzababa dzadzisiri kumba kwangu, vanguromba nemukadzi wavo vavadzinga pakutanga mombe yavo yakafa yakabiwa, vauya bvorova mukadzi wakati ndiwatengesa mombe yangu. Mukadzi akati aiwa mombe yadini yabiwa, ani ndatengesa, musoro wacho ukazorikwa kuzamuko wanga wakunetsana. Mukadzi ndipo pakusvika pakutengesa zvinhu hazisi kutaura hedu ngatitaurei papapa nekuti toramba tichitenderera, toramba tiri kutenderera. Ngatitaurei pamusoro peurwere hunoda kudii kurapiswa. Ngatitaure pamusoro peurwere tisataure nemazvimwe zvinhu zvinotivhiringidza nyaya. Pamusoro imambo ini ndiri mwana wa baba, kuda kundotsinidza panyaya yataurwa nasekuru kuti vanga vasingazivi kuti mombe dziri kuda kurapisa urwere. Pane maodhiyo vakatotaurirana paWhatsApp tichiri kuHarare nemaodhiyo aisanangura kuti mavatengese mombe inoita kuti vanhu vadorara. Ini ndanzwa zvataurwa nababa, ndoda kubvunza inini kuva 1994 mombe dzichimbori 10 nemusina kufunga kunorapisa munin'ina wenyu. Pamusoro imadziche mai vangu vanga vacho vapenyu, ndo vanga vari muridzi wemombe idzi, uye pavakafamba nemunin'ina wavo vakanga vaudzwa kuti dambudziko iri rinobva kumusha kwake. Nhoroondo yandakanzwa pandaizoenda izvozvi nemunin'ina wangu, vanoti ivo vakasvika uko vakawana baba vafa, panga kune vanin'ina vababa vanga variko. Saka baba vakafira paStorework, pane zirambo raigadzirwa ikoko. Saka vakarohwa neshatabuti ndokubva vadimbuka kubva vafa. Saka kuda pane tumari here twakabviswa ikoko, tumari tuya twabviswa twakadyiwa navanin'ina vana. Saka pakazouya mwana mukomana uyu achinzi akurwara nepfungwa yekuti anofanirwa kuuya kumusha, vanin'ina vakaita sevakachinja namashoko kuti wakadya mari yemukoma kaiwa, mwana wacho wauya. Saka mai vakatya, ndikasiya mwana wangu ivo vana baba wacho vakuchinja namashoko kudai, unorarama here? Ndobva vadzoka nemwana akadaro, vagara nemwana kuno
vaingotamburirawo semunhu achingotsvagawo nzira. Unongozivawo semubereki anenge achingotya kuti zvino kana ndikasvika kuya vanhu vasina kumbokura nemwana vakabva ikoko vaine 3 months dzemudumbu iri nhumbu ndobva vakabva ikoko. Saka vakachiti ndosiya mwana wangu kuno zvakadai zvinondiremera. Ndosaka zvakasakisa kuti vazogara nemwana. Inini handisingagoni kuti nditi mama endesai mwana kuvabereki vake zvazvisingagoni ndiri mwanawo. Inini handitoziviwo baba wangu. Saka ndakangogara zvakadaro kusvikira mai vachishaya. Apa ndindasara ndiri mukuru. Ndapuwa nyaya iyi kuti ndo dambudziko riripo. Ndakatoripuwa nevanasikana vemukadzi mukuru. Ava vakatozouya dambudziko rokurwara kwemunin'ina wangu ratovapo. Zvokuti mukadzi mukuru womunin'ina wangu aripo here mukadzi mukuru? Aripo, asi wakasiya murume nenyaya yekutorwara nokuti waiti kana akurwara zviya aimbobhogodedza zvinhu achingotora zvimatanda achidini. Saka vakatya kuti munhu uyu nekurwara kwaanoita anondiponda. Ndobva vatiza vasiya murume kudaro saizvozvo. Akatomboenda kujeri nin'ina wangu nokuda kwekupenga kwekurova vanhu ikoko. Aenda kujeri. Inini ndakazouya ndichibva kumasvingo. Ndobva ndamiririra nyaya ye ndakatozondomutora kuchirubhiko ndokuuya naye. Ndauya naye vakati iwewe ndiwo watakutarisa iwewe kuti ndiwo uchatarisa munin'ina wako. Muchenjerera kuti amwe mapiritsi. Saka takatamburirawo tichingomendera kupenga kwake ikoko kuti zviite zviri nani. Ndo pakazoti mai mwana wangu ndingamuchengeta sei asina mukadzi. Ndomuchengeta sei. Ndo pakazotsvagwa ava. Patsvagwa ava ndokuchigara navo. Mombe dzanga dzatovapo kudai. Vachizotsvagwa ava ndokuchizogara nemudzimai. Iye zvino dambudziko rapo richiuya kwandiri rinouya nevana vomukadzi mukuru. Baba, tarisai muone dambudziko redu ratoyambuka pana Asisi. Todini? Apa iye zvinezvi nokuroorwa kwavo vana. Sekuru musarambe kuita kuti zvifambe nekuti zvichauya pavana vechiiyawa nekuti vane rusoro inyachete pamusoro inyachete ichigogara ndikutaura apa inhau yepfuma iri kundorapa vanhu. Pfuma yemurume uyu haasi kuda kudyiwa neuyu anotori nemitsitsi zvakanyanya nemhuri nekuti rudzi urwu watapenga iwo anokwanisa kuti aiwa izvo hazvisi zvangu enda hawana rudzi rumwero. Uyu ana baba wake uyu anobowa hazvimuafekti asi zviri kutomuafekta nekuti ari kumunin'ina wangu mwana wani wamai wangu. Handiti zvichirova kuti ari kuti ngatibatsirei kuti wanawo wagare zvakanaka. Munorapa nhasi munobuda munomu pamwe mangwani chaivo muchibva panapa inenge yahori kwenyu iko. Wochizoramba kuti ene ndiwo anokuziya waakukuziya manje woramba kuti handidi kuenda. Wobva ari wechipiri wechitatu wechina wachingopenga wana wenyu imimi nenhau yemombe 1 chete yamuri kuya kutsigira imimi. Aiwa pamusoro nyati ndofunga zvandiri kutaura zvisinyatsonzwisisika asi ndiri kuti ina handisi kutsigira vanhu ndiri kuti dai avo vakauya nepfungwa yavari kutaura munomu ndo yacho iri munomu ngachitaurei iri munomu iri iyoyoka uyo mukuwasha wangu kunyangwe akaona dambudziko ndini ndinotorwadziwa nokuti wana wake uyu ndini ndichasara ndichichengeta handirwadziwi nekumurapisa paino zvekuti dai ndichitozivawo tichiita communication tichibatana pamwe chete tinofanira kubatsirana kutomurapisa. Ndo zvandiri kuda zvekumurapisa handisi kuramba. Saka tatopedza yatopera chideni kuramba ndechekuti mombe dzese dzichinjwe kuiswa muzita rake ndo zvaakauya achiita kwatiri. Inzwai sekuru mapurisa ndiakati endai mundoverifya kuti dziri muini muzitanhari atopuwa advice nemapurisa pakuenda kundobvunza vanasadhipa wafuka kuti akunoda kuuya kudii abva aenda kune wawo kuti munhu auya achibvunza mombe dzakunotorwa you see but akauya akapuwa advice nemapurisa angu panapa kuti endai mundonyatsoona kuti mombe dziri mumazita ani so that tiri tiende patinotonga tinenge tichinyatsoziva kuti dzakamira sei
Hakuri kurapisa mukuwasha uno mukuwasha wangu. Yatopera tatopera. Wana wako wewe kutochengeta ndindi utopa chikafu wana wako ndisaka ndikurapipa kuti arape Sorry mama. Yaya ndandichitsanangura panapa ndandichitaura gakavari rimusha. Asi dambudziko rangu randinaro nderekuti ndaenda nemuning'ina wangu Mozambique. Takandofamba. Tandofamba ikoko vakandoudzwa kunzi uyu mwana haatombobvumirwi kugara kwana sekuru. Unotofanirwa kutoti kana muchida kuti muone kuti chikaranga muchibva panapa endai mundokura rwazhe motora bango modzimika parwazhe rwamunenge makura modana zita rababa vake. Madana zita rababa vake morarapo moputsa moto morara ipapo mototaura kuti vana vapinda mumusha. Kana zvichibvira dai kuri kuti zvaita sezvandiri kufunga ngapatovakwa musha. Kana pavakwa musha moto atogara kunoko. Kana akati anodzokera Zimbabwe anofanirwa kutondovaka kwete mumusha mana sekuru. Akandovaka mumusha mana sekuru zvinodzoka futi. Nokuti hondo yacho yakabvira pakuti mai ava vakabva kunoko vasina kuwirirana nemurume. Paine nhumbu ine 3 months. Saka hondo iyi yakabva ipapo zvokuti murume akatofa achitsvaga mari yekuda kutevera mukadzi. Hakuna umwe mwana ariko izvezvizvi kunze kwaiye. Ndiye mwana chete ariko. Ndo manzwira andakazoti ndafambira nyaya iyo. Ende ndo chivanhu chiriko. Saka vana sekuru ndichivaudza vakati kana zvatodaro kuchida kuvakwa musha. Iwe chinda unoona kuti kana mombe dzikatotengeswa dziri 2 ivo vacho vakundikana kuuya vatotaura kuti kana mashoko acho achizoda isusu hatinouya tozotaura tega. Mombe idzi ndedzedu idzi takadzipuwa takadzisirwa natete wedu tikakugovanisai. Kana paine zvanetsa tiudze. Inini handina chandinodapo eni mombe dzandakapuwa dzacho nyange dai dzikaparara ndisina chandacha handina chandakambodya ipapo. Handina kana basa nazvo ndinochengetwa nevana vangu avo. Inini ndinozvishandira zvokuti handitomborina dambudziko. Asi dambudziko riri papapa nderekuti vanhu ava ihama dzangu ini. Ndini ndasiyiwa ndiri baba pakati pemusha wavo. Dambudziko riri kutaurwa nemukara wangu iro. Ndinoona sokuti nyaya yemudare remusha wokwaMutunhu vanga vasingafanirwi kutomboridavira. Dai kuti panga pachivanhu chaicho chaicho. Maonero andinoita havagoni kuti kana ndichibvutidzana mombe dzemumusha kana dzakashandwa nemuning'ina wangu handifungi kuti vane maruramiro ekuuya kuti ini ndichibvutidzana mombe nemukadzi wangu ava vopindira. Ngatisataure mashoko akaeka tisarambe tichitaura mashoko akadii ane udzamu. Haivhiyiwi tinosvika kupi? Ngativi kana kutaura toninipisa tochirespektana toita nyaya kuti idi ndo zvinopedza matare. Tikaramba tichiita kuti haivhiyiwi uyo achitaura kuti iwe wakatadza pakati uyo achiramba nyaya haifi yakadii yakapera. Nekuti ndimi munoda kuti mubatsirikane iwe mhuri. Handiti. So kana tiri kutaura nyaya dzemhuri ngatisarambe tichisimudza mhepo. Titaure mashoko anowaka, mashoko anopodza, then todi nyaya yoenda mberi. Handiti. Right, rega muchimutambo utaura. Sorry Changamiri. Chanchikumbira kubvunza kuna mai kuti mai vari kusununguka here kuti pabviswe mombe imwe chete pamwe dzimudanga iende korapisa murume wavo. Asi wasati wapindura mai vamubvunza tafa Changamire kaa. Iwe tafa iwe semukomana asara mukuru wamai. Pamabasa ese ekurapisa mwana wekuku nemuning'ina wavo unofamba here neava? Iwo mai kuti tipe mumwe mbiri tindorapisa. Regai ndipindure ndakajekesa ipapa. Kufamba kwakatoitwa nevana vomukadzi mukuru. Hanzi newawa namainini baba singadi baba tabvuma kuti baba sina kuti communication iyoyo yanga isipo.
ndo yatakuda kuestablisha iyo communication even muchifamba mese, nekuti hapana kusiya futi mhuri yewawa nekuti yaitwa nani nababa iwawo, so that iziwe kuna baba wacho ndokuti waakuchigadzisa zvemhuri ndo ukuru. Maaudio andaka amunonzwa ari kutaurwa nemwana anga ari ekutoti torai mhuri yacho yese muinde nayo kuMozambique kwacho vandobatsirwa. Ava ndokubva varamba nemombe vana sekuru vakati chitora vana vemukadzi mukuru mari ndobvisa inini iyi nyaya yemombe igatitomboisiya timbotorwisira zvedambudziko rourwere. Inini kutenda kwandakaenda kuMozambique vakafuta mabhiri acho ndisekuru wangu ndo vakatoita zvese mombe takatombosiya. Izvo zvichienda nemhuri yacho muchifambe mese kuita kuti nekuti vakasara muri kurinzwa darero rinouya richihokochekera futi unless kana makahura vanavo muchiziva henyu kuti havasi wemurume uyu hamuna siyanai nazvo muchiziva kuti chishuwa iropa racho nekuti vakadzvari vakahura wasi vana vacho then vanotareka munoona pachishayisiwa nekuti vanenge vachiziva kuti havasi dare totaura chokwadi hatinzvengani but kana iri mhuri yacho mataurwa history inofanira kuti idzike ikoko kana nemi muchitoona mudzike wacho ikoko munobatana modi moita chinhu chimwe chete right. Mubvunzo wabvunzwa ngatichiende mberi hanzi munoda here kubvisa mombe yacho yekuti muri iende newana wenyu wese waende une mari yoita transport yekuenda na wachikutungamirirai kuti mundoonekwe nemhuri yacho muchigadzira zvinhu zvenyu kuti zvifambe zvakanaka. Papo muchangamire ndikukumbirawo ndine mubvunzo ava bangurawo kubva zvandakaya mumusha bamukuru wangu asina communication wakanita bauko yabva andina mbidzoka mumashure mandinobvuma asi chandiri kuchira chinhwani nekuti zvoni pakufamba kwataifamba wese taita wachifamba wari kubvisa mhepo iripo ni wachida kuisa pawana saka chifamba imese nekuti munofungirana nekuti avanenge vachifamba wega muchifamba mega mufungirana wamazvinzwa muchifamba mese. Vari kufamba vacho ndingada kutoziva kuti ndianani vari kufamba vachibvisa mhepo. pamusoro imaiguna pamukuru hamudyidzani hamutaudzani musagare muine mweya wakadaro pamuchato. Izvezvi dambudziko ramuda kugadzirisa nyaya yamuda kugadzirisa idukuduku pari kudiwa mombe imwe chete kuti nhau iyi ipere ifambe. Saka imimi kana maifambawo muchitwa zvamaitwa musina kutaura nabamukuru hamuzvitauri munomudari hanizvo zvamafambira makadi kuudzana kurumba kwenyu. Isusu tiri kuda nhau yekuti mombe imwe chete ipiwe baba wawandorapise wanawo anotengesa wese pamwe chete wofamba wese pamwe chete handiti wachitungamira chii baba mhuri yawo handiti. Ndingatoda kuti nditisimbise shoko ramuri kutaura iri pamadzishi angu mombe haichazivi imwe nokuti chimiro chapo chacho kutoti musha wako vakwa saka musha uyu zvawakuvakwa vana sekuru vari kutotaura chitengesai mombe dzinoita kuti musha udi uestablishwe nekutakurwa kwemhuri iyoyi ichitodi ichienda kana vachibvuma mombe dziri mudanga i5 dzinodana zita rokuti Clevers unova murume womunhu wako asi mombe zvamoitaka inzwai mirai itai yekutanga mombe motengesa moenda mese nemhuri mundoona yondonzwira pamwe chete. Mombe yaida kutotengeswa ka yakatobhadharirwa mari yacho nana sekuru vakati zvegakava remombe hatichadi ngati bhadhare mari yaida kutengesa mombe vakanzi vasiye havana kutengesai mombe 1 yamunoenda mese newana wavo naiwo handiti
mochinotaurwa dare iri marataurwa dare iri muriko handiti wanenge waramba imi morisiya moti ndadii ndariturira kana mabvumirana mochiuya moita riroketi maakunzwisisana mese zvakanaka ndazvinzwa inini handipindi mudanga ivo vagara vanga vachitongotengesa mombe nemurume kana vatengesa vanondidedza mombe takazotengesa mombe iya bankuru chiuya itiite urongwa hwacho imi hamudi kuronga pamwe chete here kuti moti totengesa ratojajwazve handiti zvatonzi ngavatengese tati imi ndi munotungamira ndini ndanifanirwa kutengesa ndizvo munotungamira kutengesa imi mune muripo sababa right moyo kana bhaya modi motengesa mese mari muchiona kuti mari iyi ndo yadii zvakanaka zvinzwa musaite shanje chibobhisai ushanje handina shanje handina chandiri kuda muda namainini wenyu mochibatana hatazi yavo iripo iyo ndiwo akabereka wane nharo sedzababa wacho modi mobatana ande mombe yotengeswa motora mhuri yese nemari iyoyo mokwira mabhazi kuenda vari kupi kwacho kunonzi kubhandura ichimoyo tisati tasvika kuchimoyo kunonzi kuchikamba demo tisati tasvika chimoyo tikadarika manika toenda panonzi pamusika ndo pastation pacho ipapo tozotora mamidhudhu kupinda muchikamba demo saka mombe imwe inokwana moenda nemhuri yanyu yese dare rondovhurwa ikoko munhu wese anochinzwisisa dare anzwisisa dare munoona kuti maakutofamba zvakanaka mukati ngatengesa izvozvizvi hazvisati zvapinda imi maamu hazviri ndotoda kutokurura munotoda kutokurura kuti zvipedzi ndikagara ndiri ndinotsva maoko vari kutaura ndiwo badzi inini handisi kuita nharo but chandiri kuedza kuda kutsanangura ka ndechekuti dai ava zvese zvavari kutaura izvi vaibudira pachena kuti uyu mudzimai uyu zvinorwadzawo kuti ndo zvandiri kutidzosa kumasure ndobva tarutanga umwe upenyu utsva munhu ataona kuti baba ine mazinya yapa saka tinakarambe rinotowira tichitaura mazinya ese isu tinotaura mazinya ese apera taakuda way forward yatataura kuti munodaidzana moronga baba munini nababa mukuru mainini nababa mukuru woronga iyo mombe yotengeswa mese muripo mari yobatwa ndio baba obata mari iwa treasurer wachiona kuti tasenza mari yakati wachinyora kusvika waona kuti to the last cent yese zvofamba zviri transparent zvadaro awa osarenda chimhuri kuwaridzi wayo handiti wogeza maoko ava waridzi wayo otaura kuti kana muchida rugare kuzimbabwe uyai kuno handiti chiendai mutotengese zviro zvese uko muuye kuri kuno handichazini nditotaura izvo ndo zvati iwo imimi muripo pakudii tukamira wotaurirwa anoramba zvake odzoka imi mageza maoko mapedza handiti handizivi pane kutambwa mashoko aya ndinotamba ndina baba here nokuti ndakavafonera baba pamunonzwa achitaura kuti ndakavafonera amatare inzwatinore matare kana anoda nyaya kuti inzwa matare anoda kunzwa matare imimi nekuti munawo muchatora mhuri muchienda nayo munototaura kuna baba ndakutora mhuri kuenda kumusha ndozvandaida kuvadanira izvozvo asi vakataura kuti handitauri nevanhu vakarasika muri kunzwa one sided isu tati zvekudhara hatichadi muri kuregerei achitaura zvekudhara anotaura way forward aiwa haisi way forward kudai yekuti anzi ndinokonza kuti baba here ndombunzo wake nokuti inini kuramba kwandakaita inini makudzoka masitati tamubvunza baba zvese zvese zvamataura chakamire mambo hapana chatiri kudini chatiri kurapa uyu mwana wangu
zvekuti kuti aende kuMozambique nekusaenda ndinenge ndamubvumira ndikada kuramba anogona kungotora vana vake indotoro wangu zvinogona kuitika izvozvo saka apa haasi wenyu warudiwa ndo zvandiri kutaura kuti avo vanogona kuenda zvinogona kuitika nekuti mwana wangu saka apa handisi kuzviramba zvekuti kutengesa mombe kwaanoita uyu nemurume wake iyeiwe vachagona kutengesa mombe sematengesere inini zvindienda ramba ndezvekuti mombe dzese nokuti dzichinjwa kuiswa muzita tatidhema idzo avatotaprosija zvakange zvataurwa tikataura kuti pawaenda kuna mudhibhisi ndatozvitaura inhau yekuti vakomana vakange vatendai kundoongorora chii undoona kuti mombe dzakamira sei ndikandopuhwa tsamba ndinayo tsamba yacho izvozvo kana muchida kuti aiwa kani hey nyaya ndinamsina wanyaradza asi munonyaradza kutaurira pane zvako indine dzamumombe wanozviziva iwa handinoende mombe dzemukuwasha vaini asi chinondirwadza ndechekuti vana vemukuwasha vakaberekwa neuyu wasafe uyu achigara zvakanaka nemombe dziyo ipapo ndopanondirwadza ndine mombe dzandakambodya right saka chiitai muona kuti munoda kuita rini kuti muone nenhau yekutengesa mombe tochipa time kuti zvifamana pamusori vana vari kuenda kuchikoro ichi Hey, mombe ngaitengeswe. Mombe rutengeswa rini? Ngaitengeswe rini wana kuchikoro nini sina basa ito. Wachatofuta kuMozambique. Dzikuda kunotengeswa wani ngaitengeswe mombe iyoyo rini badzi. Kana mangwana, mangwana ngaiuye yotengeswa but ikangotengeswa badzi zvirichi. Muriyo vaenda zviri straight forward. Pa holiday vana andino vari kuzvikoro. Imari yochengetwa pa holiday vanoenda kuyi Achitengesa pa holiday noti anochengeta mari wacho ndiani? Tengesai pa holiday. Noti anochengeta mari wacho ndiani? Order. Tengesai mombe ya holiday. Wana wasununguka kuenda kuyi Mozambique. Vakaenda newana kuyi Mozambique. Mondorongerwa dare. Kana muri kukumbira kuti aiwa toda kuti vana vambosenze kana rabvumiranwa mota chi maakuirana nemhuri iyo nekuti tiri kutoona kuti mhuri muchashupika nayo mukaramba makaibatirira manzwa kuti giraji rakabva papi handi panhumbu yakatiza namai wavo wavo ichirima haitsanangudzo zvinozoonekwa kana chiri chokwadi chazvo esi mashoko atakandonzwa kune ndingada kuti ndizivewo kuti ndodini kana tiri tazonzi tinoenda paholiday munin'ina wangu ndakamusiya kuMozambique zuro chaenda ndichitotaura nemunin'ina weikoko mwana weikoko vana mukoma ari kutoti ndoda kumbodzoka kuZimbabwe ikoko kwacho kusiya kwatakaita chikafu kuno chinodiwa hatingangosiyi vanhu musha vasina chikafu chinotengesa vana vari kuchipa kuti zvikoro tingoda kungoti tione kuti machengetere todii kumusha kwake anodya kokuuya pamunozongouya muzoya meseka kana mabvumirana holiday paholiday yaAugust imanje right chichiruka inyuwezi Discuss TV.